Dapo igare kupedzisira mese makatarisa. Mozvo zoti obviously zviri kuende zvakazara kwaMutare kuZimbabwe zviriko. South Africa kuzwani irira kwende. Ari mwana wako unozwa sei? Mababo. Aufa. Chizwa manje nyimbo mna mutaka. Makuda ropa mkoma. Aiwa. Iye kube. Ropa ritenze kubuda because uyipa mabhodho andiri kutenga magirazi anotobayawo. Azvamwa ndofa. Chizwa manje tsaki rangu chipaka mugaraji. Inini zita rangu nozita wedzerwa makonesi. Ndinogona kudya namabhodhoro. Ndinogona kutaurisa kana bhusu yemunhu wani pavanhu vese varipo pavo. Ndinogona zvekuimba nechina wande mune maziso. Ndinogona kurova macheso paruoko apo. Maiguru makomedi zvakasiyana kuti zvakatosiyana nechiprofita. Zvakasiyana nechin'anga. Iwe dragon uri bobo wadya sadza nenyama yeyi. Iwe hanzi kudine uyu. Iwe akabate iwe mawaipa nechi. Iwe foni isikati yerudzivo vakabata pai.